Right, ndichida kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV. Basa richienda mberi, ndichida kutenda zvakanyanya netsigiro yamunoita nditi. So chiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe on our YouTube channel, subscribe pa YouTube kuitira kuti pese patokana mavideos akafanana nerineri you'll be notified. Also don't forget kunoti follow on our Facebook page, zvimwezo nepa IG account yedu yakanzi Saint TV official. Handiti ndichida kuti makadii kwese kwamuri. Ndichida kutenda vasaura vedu veFit and Go vanotigadzira suspension yemotikari. Zvino vakutengesa zvakare maengine emotikari, zvakare vari kutengesa nemasteering racks. Musafambe nemotikari dzinenge dzakaomarira masteering. Chamunongoita kuvabata panhamba dziri pascreen. Nhasi ndine muimbi wandinaye Tidzamani. Zviri kudidi? Timo mbyara zviri kungogozha timo pabasa. Handiti? Ari sei maworks? Maworks akataita zvawo but zvakatisunge but tongoshingira tiri mudima. Tongoshinga zvichienda zvakadaro. Tongoshinga because hatina zvekuzviita, ndo basa racho ndo zvatinokwanisawo kuita. Handiti? Chekutanga maybe wangada kutanga kuziva kuti zita ndiani uye munoimba musambo upi komda? Inini ndoimba music yese. Music yese ndoimba. But tinongoti ndinoimba zimdanso. No music ndoimba, but I can sing any kind of music. Ndiri artist versatile artist. Kuti ukanipa conscious, I can sing conscious. Ukanipa gospel, futi tona kuimba gospel. But so far we are based in danso. Alright, so zita renyu repachitupa muchinzani. Ende mundara mune Embrace iri padheni, madhamu aripo here nemadhoni kana kuti muri? Ndizvozvo. Tikangoti sezvandambotaura paipa kuti zvine zvigozha futi tiripo pabasa. Saka kumbawo zvine zvinomirapo namadhamu takamboti siyanei zvedu. Makamboenda pabreak zvamanje ndiri single. One man band. Ndibvachura ndobuya ndichachura ndega. But zita rangu ini ndoitwa Edmo. Ndo zita rangu ndonzi Edmo Mudoni. Ndo zita repachitupa. Mune makore mangani? Ini ndine 26 years old. I'm 26 years old. 26? Zvekuimba izvo makazvitanga rini uye kutanga kurekodha professionally handiti? Makazvitanga kurekodha rini uye muchirekodhera kupi? Kutotanga professionally changoti kutotanga tichitanga takazvitangira tichiri kuchikoro. Ndo kwatainyatsoita kwataiita. But paunonge uchiita uri kuchikoro paipai, abereki vanenge vachiti hai zvazvina hakusi kwako, iwe unofanira kuzoitawo zvakadai. But imission yekutongoti ndo zvinhu zvandaitongoda ndo zvinhu zvandaigona. So for recordings manje zvaitika pamarecordings taisvikawo period yekuti unonombowana mari yelunch kana kuti mari yekuzotenge bhutsu kana kuti uite chakadai so. From that period iyoyo unonotochengeta mari yako kuenda kustudio but uri kuchikoro. So unozosvika time yekuti paunonge uchiimba kuchikoro plus kuchikoro munoita mitande zvekutamba. But paunonozonoti warova music yaya manje uchizonoipa mafriends ako, uchizonoipa izotanga kucirculate, ndo paunozinya zvinoti but I'm good at this. Sa munotori nemahits amakarova ndeapi? Mahits andakarova akawanda. Tinongoti masongs angu ini almost ese mahits. But uhiti hwemasongs edu manje haasati apuwa mukana kana kuti nguva yacho haisati yasvika, because sevanotaura vechikura kuti chisa chiri musi wachita se wacharimwa. Tinokwanisa kutorova hit panapa titozoti iyi song hit, but inenge ine nguva yayo inenge yanzi naMwari. Nguva iyi ndo nguva yekuti muchazoziva kuti hit ihit, but hamusati makuziva kuti hit. Ungati api vanhu vada kuziva kuti muimbi uyu akamboimba nzeve ipi, maybe wakambodhuma nenzeve song iyi? Ndakaimba masongs ndine macollaborations andakaita akatenderera ari mumastreets. I have done my collaborations nana Toki Vibes, in Soldier Love and ana Sekalas. Vakawanda tikoti mabhizi acho ekuzimdanzo mazhinji aya ndakaimba nawo. Kuchimborovera 1 Seka kamakaita maybe naSekalas? Missing again, ndomborwa kangu ndega. Missing again, muri kuona marelationships akangofanana nesponsorship, ukangotadza kuvimbika chete iwe unonyura kuita unge ship, homwe isusu takarambana asi hapana patingatadze kukwazisana, moyo wangu unobaikana, hana yangu inorova. Missing again,
wakambozviitawo here zvekuti Bhewa kwakati andichakuda hoti neniwo omutuka zvinorwadza hoti ndine vakawanda kudarika iwewe asi kana wamumba dhangariro dzomufunga. Ndeapi machallenges amunosangana nawo muindustry tichida kutaurisa kuti kune mamwe mabig artist ariko uyezve ima hamutozoone here kuti pane vamwe vahombe zvavafanana seColors ivava kana kuti ana Wing D vamune muchitokunda but uri mukana che ipapo pane ipapo ndo pane chingoti ndo pane nyaya kana pari pamotikari ndo patinoti engine kuti munhu anoda kutenga motikari pamunzi mota yako engine yacho yakamira sei yakambovhurwa here saka ndo pane nyaya yese pamachallenges atinenge tinosangana nawo pabasa rere. So machallenges akawanda tikamataure hatikwanisi kumapedza ese but zvinongoitika ndezvekuti iwewo ndo zvinhu zvako zvaunongoita zvaunongo uchigona ende ndo paunongo uchitotarisira kuti takatotarisirawo pachallenge irichi but zvinozoitika mai ndezvekuti kune vamwe vekuti vanonga vasingade kukundwa kune vamwe vekutoti havangokudewo naturally vekutoti big artist vekutoti kana either big artist kana big producer haangonakirwe newe but hautomuzive but unonotosvika pakutoimbwa kutoti asha motoka mukana ndingoriwo kana hwani hangu ndese ndivhaye anokwanisa kutoti hamai because kuna vanhu vanonga vachitoti hai zvinhu zvasifanira kunge zvichiita zvichiitika but music yakangonakirawo chinhu wani kuti ani munoona zvavana tongopa example yamukoma Jalafu vaitochema kuti ndazoda inzwo mota yazoda iso zvinhu zvada iso zvakaoma but hakuna munhu akachemwa pamaartist emuZimbabwe semachemero akaitwa Jalafu. Saka point yangu ngoti machallenges anenge aripo but the same people vanhu vanoona kuti augone nasi ndo vanokwanisa kumuka futi mangwana vachiti havakapenga. Alright, so ndiri kuti alright chimbondipa iwo kwete example esachi but mimi munotoziva kuti ninguyo ndomukunda but ndiri kushayiswa mukana wekuti ndinazo ndinatsopiwa naye meshi chinozoitika mani ipapo ndechekuti vakawanda takutora zvesinging chaizvo ndikanyatsopiwa mukana ndochimhanya ndani sani wamungati uyu haandomusabhura mugeni tikataura mazita azoiti but vafaneni mundara mukandibvunza kuti pakumhanya chigemu icho unokunda Zigo naDJ Sparks ndowakunda apa vachakoma wangu chacha aiwa bless ini ndingangoti kugeneration yevafana yese hapana munhu anokunda kuimba ana Master H vafana vaina vese ende deep down ivo vacho Master H moto takunyatsonzi flow kuti flow because munona flow yazvainozoita pane flow yekuti munhu anouya kuzoimba ane range inoiya kuzoimba ndichibva mubhasikoro vanhu vanenge vatone answer kudhara but takutaura zvemusic kuti tamunzi kuimba tinototanga pana Master H wacho ndikapuwa rhythm iri iyo banzi rhythm iri ndobva ndanzi ndabude mangoma saka muchinoti kunozochizoitika sabotage because munhu anenge akutoziva kuti pakansorowa chaizvo mawaves chaizvo saka murura kuti timu iri rinera kushandisa influence kuti ivo vanenge vati vane bag vanenge vakushandisawo influence nebag because mabackground chimwe chinozoti affecta mukoma munochi maartist aya akanyatsopiwa talent namwari chaizvo background yavo mukazotarisisa inenge iri very inopisa kana kuti inenge iri poor background so tinoona nekuti hatichesina maresources ekuti tinyatsopusha mawaves masongs edu muruti mungakunda Master H here takutora zvemusic takutora zvemusic tisiri kutaura zvekuti Master H but takutaura zvemusic vana vadiki vaenda vana vadiki noti kuti nechii mukoma kana kuti chii kana kuti chii but vana vadiki pakuimba because music iri panotunda mukoma kune munhu anogona kuimba kozita munhu anoimba zvinonakidza kana chiti munhu anogona kuimba kune munhu anogona kuimba kune munhu anogona kuimba zvaMaster H experience munhu akaita long time ari upcoming waiziya akutongoziva kuti zviizvi kozita munhu wekuti its an inborn thing zvaita Jalafu zvazvo zvekuti Jalafu ukatomudzwa izvezvi dai atoo song izvezvi waibata so I am a talent gifted but zviri zvemusic vakaita semi muri papi experience ere kana ndezvechipo ichipo manje
ende chipo chiri tsiki but chipo chinononoka kumanifest chipo chinononoka kubuda apa kuzoti chinzi chakuzikanwa munhu wetalent anositravula mukoma mukanyasocheka kuti ana mastage vaya cheta kuti takuda kudhiga zvedu asi tonyotsa zvevanhu vakawanda machanta music yavo music yekutaura zvatinomboga tichitaura kumashure uko kozita esinga anditi tingatoti kuTrueSport mungatotanga kuti nditi tikanda kutaura totanga kuvhunduka pana pop 10 paya ndipo tinotanga kuti na pop 10 ava magesi makatipaona pop 10 chienda kuna signal kuya aya magesi uzveve vanoimba vanhu aya vanhu generation yavapana ndiye tinotitaura kuti aya mawani but because tomuno kuti instrument yacho gum gum ubanoti give it four ubanobvura ziso ubanota energy kuti asitaimba mnematoti mawani mabata vasaura kunoona mukuona band ndringo kukurangadzai mazita evanhu vavo iva ndio maroero avanoita iyi same category yacho but music is entertaining zvinobvumidzwa zvatirikuita izvo because ndikutaurawo view yangu but patinenge tadaisawo seipapapa kune mumwe anotozotanga kuzvitoro futi matoro futi ake akuti patikwa munhu paitwa sei but iyo entertaining grind ndo zvatinotorwa riri saka ndavoa in 2 years from now muri kuona mapapi 2 years from now ndenda someone muhombe zvine zvaita because isusu mumapusha ati kuti achitarisawo kuti taisatombo expecta kuti tichatozosvika pakushedzwa navanhu vanenge inini muchitiuya tiite zvinhu but tichicheka pazvinhu izvi tiri kuzviita tichitega hatisati taane mumwe munhu akuisa hendi so tichizocheka kuti okay tikazowana oright kana kuti mukuma manakirwa nemaweeks makuti amfana ndafunga kuti timbofamba tese tiendewo kumabhiza mahombe pa sezvanambokuudza kuti zvinokuwadza vaimbi vanenge isusu ibackground yedu kuti izvezvi kumba kune zvine zvisina kumira zvakanaka chichichi zvinodzosera maweeks kumashure but nemafambiro ataita nepatave kunaona nofollowa music vantoziva kuti tidza mana amugame anditi saka from pata zvatafamba izvozvi mukoma zvatafamba izvezvi tinovimba kuti tikaramba tichingodaro Mwari anotitisa nyasha so kune vangada kukusapota vanokubata pati vanoda kusapota vanongotibata ipapa vatotibata ipapa vanongobatana mukoma saint vavava vanhu vakawanda vakutibatsira mabloggers vakuya vachitotibatsira zvamuita but number dzako 071 577 6968 or to my Facebook channel and my Instagram chichi ngoti Didzaman yeah man alright pa YouTube uripo futhi pa YouTube ndiripo mkombo alright Didzaman